Muri yeZimbabwe zvina kumira zvakanaka. Pane nyaya iri panapa iri kuitika kuTsholotsho iri kunzi Citizens Coalition for Change CCC councillor and for Ward 18 in Tsholotsho district David Mpala and a grain marketing board GMB depot staffer are being accused of demanding money from locals for the delivery of agriculture input under the presidential input scheme. Right, panapa nyaya iri kuitika munongoziva kubva kudhara mbeu yaingopuhwa under presidential scheme anenge achingotwa kubva madhezi aRG Mugabe. Vanhu muZimbabwe vaingopuhwa mbeu, uda kurima iri mbeu inenge ichitongouya nemafertilizer nechinchi. So panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti kuna councillor weCitizen Coalition for Change ikoko amsure ndiye anenge ari in charge anenge achitaura zvinhu zvisvike kuvanhu kuTsholotsho. So ari kunzi ari kuzodawo mari manje kuvanhu yetransport kai kuti zvinhu zvisvike kuvanhu. But hatisi kuziva kuti kupuhwa kwaanenge akaitwa zvinhu izvi anenge akapiwa achinzi asvitse asina petro here kana kuti petro inenge iripo kana kuti anenge auda kudyira vanhu mari. Bosi unoziva nyaya dzinonetsa komana nekuti azongoita MP weCitizen Coalition for Change anenge akutonongedzerwa iChronicles Zimbabwe kai newspaper iratobudisa nyaya kana akangoita kuZANU-PF ukangonyora chida kumusaiza unozviziva, you know what will happen. So apa hameno kuti titi mukomana uya wrong pane zvaari kuita, but wofutisa councillor unoziva kuti macouncillor anosiyana. Kana ari councillor weZANU-PF anenge ane tuma resources tumari mbija ndatoiti batika uziya anokwanisa kungobudisa kana mari yake muhomwe bosi mari yacho vanayo vazhinji vacho vanayo makanzilers vanenge vachisapota ZANU-PF. But veCCC manje vanokuti vanga vakauya vari nechinhu chine moyo vanenge vaita zvinhu zvedemocracy zvekuti ari kupinda kuti akomana ngatishandire vanhu ngatiite zvinhu nemoyo wese. So anenge akuitawo plan B kuti gazi nchidzokera kuvanhu vacho vari kunzi vari kupuhwa mbeu ndiita mani tibatanidzawo kana madhola ka titese tisvitse zvinhu izvi. But inini manje I'm not here kuti ndive spokesperson wake. Nyaya yabuda panapa iri kunzi ari kudhimanda mari. Handisi kuziva kuti pamwe inyaya yekuti akapuhwa mbeu isina transport here kana kuti mari yakapuhwa but aroda kudya. Amen. Tell me what you think. Munozoionawo sei nyaya yemhuri yeZimbabwe kwainozoperera kwacho. But ndiyo nyaya yandanga kubatira pana panyaya version tichingoonesana. Imimi ndimunozondiudzawo kuti manga mafunga chii nenyaya iyi. But pari kunzi councillor ari kuda mari nevakomana veGMB.